tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi, musoro wenyaya unotiwo Mwari anozadzisa mhiko dzake. Mwari vanozadzisa mhiko dzake. Mwari anozadzisa zvaakapika kuvana vake. Regai tibva tangopinda muhurukuro yedu tiverengere mufundisi kuna John chapter 6 verse 25 kuenda pa29. John chapter 6 verse 25 kusvika pa29. Yeah. Zvino vakati vamuwana mhiri kwegungwa vakati kwaari, Rabhi, mauya pano riiniko? Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvake nekuti makaona zviratidzo, asi nekuti makadya zvingwa mukaguta. Musabatire zvekudya zvinopera, asi zvekudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa neMwanakomana woMunhu, nokuti Baba Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Unoona zvakazvaitika pamufundisi nezuro wacho. Jesu ndo paya paanga afidha vanhu vakawanda 5,000 nezvinhu zvishoma shoma. Saka mangwana acho vanhu vakafuma vachinomutsvaka, ndobva vawana asipo paya paakavafidhira papaita nyaya yechingwa kapa. Saka ndobva vawana asipo aenda kuKapenaume. Ndobva vateera. Saka vanosvika ipapo vakamukwazisa sevanhu vechechi. Vakutaura zvekunge vauya kuti matosvika kuno. Saka Jesu manje ndobvati hamuna kuinga zvechechi kuno kwebiwa. Mauya because ndakakupai chingwa nezuro. Ndo chamuri kuteera kuno. Atitobaona. Saka Jesu aivatsiura sekutsiura kwaanongoitawo nhasi. Kwatiri isu vatendi vanhasi. Kuti kudii pastor? Kuti musaendere kuchechi chingwa. Sorry. Musaendere kuchechi chingwa. Nemamwe manzwi kana muchienda kunonamata haikonai kuenda chinangwa chiri chekunotsvaga zvenyika inoyi. Unoziva kuti kuchechika vamwe vanoendera kunotsvaga kurapwa. Zvakaiperi pastor? Vamwe vanoti pamwe pese apa haanei nekunamata, asi kana maita urwere mumba manje kungoda kurapwa kwete kuti anoda zvekunamata. Vamwe vanoendera kuti vaone pfuma, vamwe vanoendera kutsvaga vekuroorana navo, ndozvaanenge achiendera kuchechi. Saka Jesu ari kuti musainge izvozvo kuchechi. Chamunofanira kuinga kuchechi vateereri, kuenda kunotsvaga ukama naMwari. Ndo unofanira kutsvakwa pakuenda kuchechi, kwete kuendera mabenefits enyika inoyi. Ndosaka Jesu akavatsiura. In other words, muri kuti chinangwa
chedu isusu patinoenda kuchechi ngachive chekuti tiri kuda Mwari uye tiri kutsvaka ruponeso. Asi makambozvoonawo here kuti pakaita kunge pari kuprovhaidwa chingwa vanhu hautovagombedzere, vanozara vega, vanoenda vega ikoko. Vanoenda vega. Saka Jesu manje anoziva kuti chiri kuvinga vanhu ava kava havasi kutsvaga inini, havasi kutsvaga ruponeso, asi vari kuvinga chavaona chiri kuprovhaidwa chacho. Saka kunamata kwakadaro manje hakurumbidze Mwari. Imi munogona kusazviona, wakamboona kuti vanhu kana vachipinda muchechi vese vane kasitepi kekupinda padhoo rechechi, vane fesi dzekuchechi, asi Mwari manje anoverenga mwoyo ndiye anenge achinyatsoona kuti avakuru ava chavavinga chaicho ndechakati, avo teta avo chavari kunyatsoda chaicho ndechakati. Saka kurudziro iripo vateereri ndeyekuti patinoita zvekunamata handei nemwoyo urikuda kunamata tichida kuregerwa kukanganisa kwedu tichitsvaka ruponeso. Mabhenefits anogona kuzouya hawo, asi chinangwa chekunamata ngakuve kutsvaka Mwari. Rega tinde pamberi mufundisi tiverengere Makoronike okutanga 16 vhesi ya14 kuenda pana 17. Makoronike ekutanga 16 vhesi 14 kusvika pa17. Ndiye Jehovha Mwari wedu, zvaakatonga zviri pasi pose. Rangarirai sungano yake nekusingaperi, iro shoko raakarayira kumarudzi ane churu, iyo sungano yaakaita naAbhurahama, nemhiko yake kuna Isaka, akazvisimbisira Jakobho kuti ave uye mutemo, kuna Israeri kuti ive sungano isingaperi. Musi wapinda areka paJerusarema rwiyo rwakaimbwa naDhavhidhi. Musi wapinda areka paJerusarema. Saka ari kuimba pamusoro paMwari, waari kuti ane zvaakaita kuna naAbhurahama. Ari kuti Mwari ane mhiko yaakaita kuna Abhurahama, akadzokorora mhiko iyoyo kuna Isaka mwana waAbhurahama, akadzokorora zvakare mhiko iyoyo kuna Jakobho. Handitapaona. Saka pari kuDhavhidhi ari kutiunza muna Mwari nemhiko dzake. Musoro wenyaya uri kuti Mwari anozadzisa mhiko dzake. Saka Dhavhidhi ari kubva aimba kuti Mwari akapika kuna Abhurahama, akadzokorora mhiko iyi kuna Isaac, akaidzokorora futi kuna Jakobho. Asi nyaya hombe iri kubuda ichabuda muhurukuro yedu ndeyekuti Mwari kana akadaidza munhu, haasi kudaidza munhu kuti auye munzara, auye muurombo nekutambudzika. Aiwa kapasita, mabva mai manje kuti rambidza wani kuuya tichida chingwa. Mukuti apa tagadzirise. Tiri kuti Mwari kana akadaidza munhu mufundisi, haasi kudaidza kuti azomuita rombe. Mabenefits atoripo futi. Aripo. Chimwe chinhu choda unoziva kuti Mwari akasiyana nezvataiita tichifudza mombe tichiri tukomana tudiki. Taiti kana tikasangana nevane mamwe matanga emombe dzavo vari kubva kudzimba dzavo, isusu tine bhuru redu, avaine bhuru ravo, isu taitsaura bhuru redu, avo votsaura ravo, toatina achiswederana kuti arwe mabhuru aya. Saka tichiti tichiri kuza bhuru riyari panongoti guba, isu taibva tamhanya tokwira mumiti. Musandifungisa upenyu hwangu hwakare pasi. Pane fungwa iripo yatoda kuti tore paanenge akurovana paya isusu taikwira mumiti tichiona tichinakidzwa nemabhuru achikuvadzana. Isu tinenge taamumuti. Saka handizvo zvinoita Mwari kana achikudaidza. Haakudedze kuti akuti guba nenhamo iyewo nakidzwa ari kudenga achiseka. Mwari kana achidedza akati uya uchengete Sabata, hakusi kureva kuti ari kuda kuzoona uchitambudzika obva wadzingwa basa. Aiwa, handizvo zvaari kukudedzera. Unoziva kuti paakadedza Abhurahama, Abhurahama aive nemudzimai ende vanga vane makore vasina mwana, naSara. Asi paakamudaidza pane chaaida kutogadzirisa. Zvekuti Mwari paanodedza munhu pane chaanenge achida kutogadzirisa mune zvakakukomberedza. Pastor, matauro amuri kuita ndikutya kuti munodenha vateereri vedu vogara vaine kapfungwa kekutoti nyaya dzedu dzaakuzogadziriswa. Muri kutorevesa here?
Right. kuti ndozvitori mwari uyu, because toda kugadzirisirwa zvinhu pastor. Inzwa akabetera patatangira nyaya yedu. Jesu ati kana muchiuya musafambire kuzogadzirisirwa tunhu twenyu. Aiwa. Uyai kuzotsvaga ukama naMwari. Ezvomachinja futi. Handina kuchinja. Tiri kuti asi pamunenge muchiuya zivai chinhu ichi. Kuti Mwari nekuti wauya kuzotsvaga ukama naye. Yes. Haazoregere zvakakukomberedza zvakadaro. Anogadzirisa neumwari hwake nekuziva kwake nenguva dzake. Vateereri, kana muri kufamba nesu zvakanaka, mufundisi vari kuti patinoya kuna Mwari, donzo guru ngarirege kuti ngaandigadzirise kakadai zviya zvinotinetsa zviri temporal zvepanyika. But pari kunzi iyewo Mwari kana atidedza tauya kwaari, tiri kunamata nemwoyo wese, muumwari hwake haatadze kuona pakashonyongoka muupenyu hwedu, nepamwe patinodo kubatsirwa kuti zvitiitire zviri nani paupenyu hwepanyika. Saka mufundisi vari kuti Mwari muumwari hwake izvozvo haasiye zvakadaro, anogadzirisa. Wagona unyatso pakoleji. Handei pana Genesis 12 tinonzwa Abraham achidaidzwa verse 1 kuenda pa4. Genesis 12 verse 1 kusvika pa4. Zvino Jehovha wakati kuna Abrahama, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Naizvozvo Abhurahamu akaenda sezvaakaudzwa naJehovha, naLoti wakaenda naye. Abhurahamu akanga ane makore ane 45 pakubva kwake Harani. Abhurahamu anodaidzwa naMwari ane makore 75. Anga atori married, vasina havo mwana. Asi Abhurahamu kana muchizoverenga muchidzika anga ane pfuma yakawanda. Asi akateerera. Akanzi chibva pano mumapurazi awinawo yenhaka, pane kwandiri kuda kuti uende kwandichazokupa iweyo. Ndobva asumuka. Ukamboona kuti chii chinoitika Kaston? Vanhu vazhinji vari kurarama nhasi akadaidzwa naMwari kana aine tunhu twake havatirimuke. Tunhu muri kurava zvishando. Tiri kurava kuti vanhu vane zvavainazvo pafuma dzapanyika panapa, vanhu vane zvinhu zvavo vanononoka kutirimuka kana Mwari achidaidza. But are they not justified pakudaro? Ameno vateereri, because pane pamwe pekutiwo zveshuwa muupenyu hwaunenge uchirarama. Turi kunzi tunhu namufundisi tune turipo zveshuwa, kufamba zvekufambisa zviripo, vana kuenda kuchikoro vari kuenda, even kumayunivhesiti. Kana huri utano hungade kutsveyama, pane mamedical aid anokavhira izvozvo, kupurazi zvinenge zvakanaka, vana zvichiita zvakanaka vachienda kumabasa vachiroorwa. Saka ipapo mufundisi ndo pandiri kubvunza kuti Mwari anenge aida usikokwana papi? Right. Anenge aida usikopfekera papa? Vanhu chavasinganzwisise Kaston ndechekuti kuti umuke une zvinhu zvako, rigovira uinazvo, ndiMwari anenge atobvumira. Kune vazhinji vakasara vosvika masikati zvimwe zvatama. Chero pari pakambani chaipo uine chikunja utongora kumaintaina chete. Ipo pakambani kuti mangwanaka uko rikugoedza ugoswera ungori mukuru pakambani, ndiMwari anenge atobvumira. Kuna vamwe vakatovirirwa dzato mumapepa, mumwe akutozotora akutotora chinzvimbo ichocho. Handitozviona. Saka ndo zviri kudiwa. Pfungwa iri kungoti ngatitirimukei kana Mwari adaidza. Haasi kutideedzera kutirasisa. Handei pamberi Genesis 17 verse 15 kuenda pa22. Genesis 17 verse 15 kusvika pa22. Right. Mwari akatiwo kuna Abhurahama, kana ari Sarai mukadzi wako, haufaniri kuzomutumidza zita rinonzi Sarai, asi zita rake richanzi Sara. Ndichamuropafadza iye, ndikupe mwanakomana kwaari. Ndichamuropafadza iye kuti ave mai vendudzi, madzimambo evanhu achabva maari. Ipapo Abhurahama akawira pasi nechiso chake akaseka, akati mumwoyo make, ko munhu une makore ane 100 ungaberekerwe mwana here? NaSara wava namakore ane 20 ungabereke here? Abhurahama akati kuna Mwari, dai Ishimaeri achirarama hake pamberi penyu. Mwari akati kwaari, kwete,
asi Sara mukadzi wako ndiye uchakuberekera mwanakomana. Unofanira kumutumidza zita rinonzi Isaka. Ndichaita sungano yangu naye ive sungano isingaperi pakati pevana vako vanomutevera. Kana ari Ishmaeri ndakunzwawo, tarira ndamuropafadza. Ndichamuberekesa vana vazhinji nokumuwanzisa kwazvo. Uchabereka madzisha ane 12. Ndichamuita rudzi rukuru. Asi sungano yangu ndichaisimbisa naIsaka, uyo wauchaberekerwa naSara nenguva iyi makei. Akapedza kutaura naye, Mwari akakwira achibva kuna Abrahamu. Mwari akadzoka Abrahamu ane 99 years. Yes. Kuzodzokorora mhiko yake. Iya yekuti uchaita rudzi rukuru. Uchave nevana. Payanza akadedzwa ine 75. Right. Apa ane 99. Ane 99. Papera chiapo 99 minus 75. 24 years. Mwana anga asati auya. But zvakazvafanoitwa naAbhurahamu manje naSara. Unoziva kuti muarea mavaigara vanhu vaive netsika yekuti kana vahosi vakashaya mbereko, muranda anenge ari slave anotorwa opiwa kuna baba, oita mwana nababa, angotorwa sechimushini chekubereka. Vana vaabereka havazi vake, zvekuti vakaburana anovasiyapo. Ndokuzvarwa kwaitwa Ishmaeri. Saka Sara manje akanga anotora Haga muranda wavo ndokumupa kuna Abraham, akati wakanzi uchaita rudzi, but ona kwaane makore edu. Saka ngatichita kuti rudzi rwacho rubude nepana Ishmaeri. Zvekuti pakazodzoka Mwari kuzodzokorora mhiko yakeka, Ishmaeri anga atone 13 years. Ndosaka Abraham ari kuseka manje aroti asi Mwari. Saka ati madi kuchingozviita naIshmaeri watakagadzira uyu. But pastor, adzisi nyaya dzemubhaibheri ndikuona ngwedu toda timbonzwa kambo. Idzi adzisi nyaya dzemubhaibheri pastor. Even inovateerera. Zviri possible here kuti munhu ungamirire chinhu for 24 years. Ndopandinoda kunzwa pakati kuti Mwari ada kungoburitsa hake kuti mirirai. But asiri kubva atoti nguva dzakada kureba kudai. Wandifungisa Pastor Marere. Pastor Marere vatinoshanda navo kukorosenda kwedu. Vane tsumo kumba kwavo. Yavanotaurirana nemhuri yavo. Vanoti tsumo yavo inoti iyo tikati gare gare tonamata. Kana zvanonoka tichazvimirira tichinamata. Kureva kuti vanoti ivoka isusu sevana vaMwari tofanira kugara tichingonamata. Kana paine zvatiri kukumbira kuna Mwari zvoita kunge paakuita 24 years, ngatimirirei tichingonamata. Ndakunzwai pastor. Ndoda kuti timbonzwa kambo but ndibatsirai apa. 24 years dzavakamirira idzi, 24 dzakaita sedzede here. Ina handisi kuramba pfungwa imvunisi yekuti timirire kuna Mwari. Bandoda kuenzanisa upenyu hwanhasi neshoko raMwari ratiri kudzidza iri kuti dzaitwa 24 here. 24 chaidzo. Bari unoziva kuti Mwari haaverenge nguva semaverengere edu isusu. Aiwa. Pane zvaanenge achivavarira muurongwa hwake. Munhu ngaamirire. Uchazviona nyaya yedu painoramba ichitambanuka ichirudunuka. Vateereri toda kutenda, rambai muri pachirongwa. Patiri kudzidza musoro wenyaya unoti Mwari anozadzisa mhiko dzake. Tichambonzwa kambo.
musha wa Mwari kunyika yo yerufaro hakuna kwasara. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi murukuro yedu. Mwari vanozadzisa mhiko dzavo. Regai tiinde mberi mupfundisi. Yes. Taona Mwari achiuya kuzodzokorora mhiko kuna Abhurahama. Abhurahama achibva aseka. Yes. Saka chasaka aseke ari kuti kuna Mwari zvichaitawo here nepandari Okay. nepana Sara. Okay. Dai machitopinda henyu muurongo hwatakagadzira kureva kuti vanhu waIshmael. Vanhu zvavanoita maende zvokuti akanga aine chinhu chaari kumirira kuna Mwari, akaona Mwari vachiita sekunge vari kunonoka. Vanhu vane tsika yekugadzira zvikomborero. Mukuti pasi. Vanhu vanoita mashotikati Alright. ekuwana chaari kuda. Mashoti. Nenzira chero inosvotesa Mwari, chero inoshandiswa nevari munyika vasina hanya naMwari. Mungape example here pastor? Unoziva kuti paro pokuti munhu ari kuda mari ka anogona kunoshandisa dzimwe nzira dzine ukiribidi mukati kuti awane mari. Vanhu vongoti Mwari ablessa. Alright. Kune vamwe vari mumachechi nhasi vanoti kana mbereko ikanonoka kutamba vanoenda kung'anga chaiko. Handitozvona. Ndo pamati kusvotesa Mwari. Anenge achinyatsozva kuti kung'anga Mwari hadi. But iye anongoenda kuti aite mwana chete. Handitozvona. Ndosaka uchiona vamwe vachiita zvekubiridzira kuti patipapa vanhukadzi vangabatsirike sei pastor? havasi vanhukadzi vega, Aiwa, vanotoita nevarume mukati kung'anga kwacho. Antinda nana baba zvinochitozikamwa. Verenga Genesis 18 verse 9 to 15. Genesis 18 verse 9 to 15. Right. Ivo vakati kwaari, Sara mukadzi wako uripiko? Iye akati, tarira uri mutende. Iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura ndichauyazve kwauri nenguva iyo Sara mukadzi wako uchava nemwanakomana. Zvino Sara wakanga achiteerera ari pamukova wetende shure kwake. Zvino Abhurahamu naSara vakanga vakwegura, vava namakore mazhinji, nemutoo wevakadzi wakanga watoguma kuna Sara. Sara akaseka mumwoyo make akati, ini ndingazvifarire here zvandachembera, naiye tenzi wangu akwegurawo. Jehovha akati kuna Sara, Sara wasekereiko achiti, ko ini muchembere ndichabereka mwana zvirokwazvo here? Kune chinhu chingakunda Jehovha here? Nguva ino gore rapfuura, ndichadzokera kwauri, Sara uchava nomwanakomana. Asi Sara wakaramba achiti handina kuseka, nekuti wakanga achitya. Asi iye akati, kwete, waseka hako. Sara akuseka futi. Okay. Chiri kusaka Sara aseke sezvakaita Abhurahamu. Vari kunyatsoona kuti zviri kutaurwa naMwari izvi hazviitike kuvanhu. Sara apa anga ane 90, Abhurahamu akuvavarira 100. Okay. Saka zviri kunzi Sara anga atomira kuteera. Yes. Samai. Saka pamirayiro yesainzi nepamirayiro yevanhu zvanga zvisingachaiti kuti Sara aite mwana. Ndizvozvo hazvitoitoka. But Mwari manje ndo paari kubvunza kuti is anything too hard for God? Pane chingaomere Mwari here? Kana Mwari avimbisa chunuka, Mwari haazarirwe nerwizi beteri. Apa Mwari paari kubvunza apa hasina mhinduro kana. Aiwa, ari kutovaudza kuti inini kana ndichiita zvinhu zvangu. Inzwai vateereri, nganditokubvunzai zvakabvunzwa naMwari. Is anything too hard for God? Yeah. Naimi vateereri, pane chingabva chaomera Mwari here? Handiziva hangu masituations amuri. Ndangoti ndidzokorere mubvunzoyo. Is anything too hard for God? Mwari zvaari kutaura Caston ari kuti iye ini kana ndaakuita zvinhu zvangu ka handidziviswe handimiswe nemirayiro yesayenzi. Okay. Yekuti mai ava vachateere honai makore ava anawo because kuti vanhu vaimagine kuti 80-90 munhu abate pamuviri chinhu chainetsa chakatonetsa kana naesara saka akaseka kana zvaMwari asikana handitozvona but Mwari ari kuti manje inini hakuna chinhu chakandiomera zvandinenge ndatsidza ndinozviita asi pane chaanoda kwatiri isu sevanhu
chiri pana Deuteronomy 18 ungoida kutaura mirai tiverenge Deuteronomy 18 pavhesi 13 na14. Deuteronomy 18 verse 13 na14. Unofanira kuva wakarurama pamberi paJehovha Mwari wako, nekuti ndudzi idzi dzaunopiwa dzive dzenyu dzinoteerera vanotenda mashura nevanovuka. Asi iwe Jehovha Mwari wako haana kukutendera kuita izvozvo. Right. Saka Mwari chaanongoda pavana vake, inzwai vateereri, anoda kuti tive blameless, tive tisina chatinopomerwa. Ndo pati yako chete. Apa ari kubva ati kune vamwe pakati penyu vanoenda kung'anga nevavuki. Imimi musaite tsika idzodzo. Pastor, it's okay. Ndakutokuziva hameno vateereri kunogona kudaro kuinatanga kuti joina nhasi. Munoramba muchiti nyaya dzenyu zhinji munoramba muchidzoka pang'anga, vavuki vaprofita venhema. Mukubva muita kunge zvinonzi ndo dambudziko ranetsa munyika. Vanhu vachiri kuramba vachidaro here pastor. Unoziva kuti kune vanhu kuti because munoti mukati ite zvidzidzoka munoramba muchikuti ng'anga nevavukika. Because ndinoedza kuimagina kuti mukore unoyu munhu akasvika grade 7 ungarambe here uchinyatsoenda kung'anga kana muprofita wenhema? Satani haane education kana kuti degree. Kunotori nevane madegree vari kuenda kuvavuki kasitoni. Unoziva kuti dzimwe mota dzaunoona dzakapakwa pamba peng'anga so zvekuti dai mota dzaifunga dzaita pachipedzisa imega pamaakuenda. Asi vanhu vari kuenda nadzo, vanhu vakafunda vakapfuma vari kuenda ikoko. Inini zvandaiexpecta even vateereri, I know kuti Mwari anoadresa tese takatadza, but ndaitarisira kuti nyaya dzakaita seng'anga, vavuki nevaprofita venhema dzingadai dzakubata maybe ana mai vedu akuru ava vakakurawo vasina kuwana access yekuverenga vega bhaibheri vachidzidza. Unogona kungoti wane zera racho, but iye zvino izvi kuti vanhu vakaita sezera rangu nevamwe vechidiki, ndosaka muchiona ndichigara ndichibvunza mufundisi panondiconfusa ipapo. Anyway, fambei. Satani akanyengera ngirozi, ende ngirozi dzakangwara kudarika vanhu, hazvinei kuti une madegree mangani. Saka Satani anogona kunyengera vanhu futi zvisinei nekwaunogara. Hana basa kuti munogara kumasabhabhe kwakati makafunda kuchikoro chekupi. Aiwa, anotongokundikana bedzi kana munhu aine ukama naMwari. Ndosaka Jesu ati kana muchiuya kuchechi tsvagai ukama naMwari. Alright, pastor, it's okay. Now handei pana Genesis 26 pa3 kuenda pa5. Genesis 26 verse 3 to 5. Gara hako munyika ino uri mutorwa, ini ndichava newe, ndichakuropafadza, nekuti ndichakupa iwe nevana vako nyika idzi dzose. Ndichasimbisa nyika yandakapikira Abrahamu baba vako. Ndichawanza vana vako senyeredzi dzekudenga. Ndudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa muvana vako. Nekuti Abrahamu akateerera inzwi rangu, akachengeta zvandakamurayira nemirayiro yangu, nemitemo yangu, nemirau yangu. Panapa Mwari akudzokorora mhiko iyi kuna Isaac, mwana waAbrahamu. Yes. Andinoziona Isaac azosarwa manje. Kuburikidza naSara. Abrahamu ane 100 years, Sara ane 90, kwakutobata pamuviri kwakubereka Isaac. Ndosaka mati Mwari nguva yake kana yakwana. Yes. Anozadzisa mhiko dzake. Saka Isaac apo manje mwana wechidzidzo. Apo manje Isaac uya akura. Mwari akudzoka kwaari kuti Isaac unoona imi hamuzi vana vekungouya mumhuri. Aiyo. Uri mwana akauya muurongwa hwangu, mumhiko dzangu. Ndiri kudzokorora mhiko iyi kwauri. Ndakaiudza baba wako. Ndichakuita rudzi rukuru. Chakasaka ndipike kudaro kuna Abrahamu ndechekuti Abrahamu akanditeerera pandakamurayira. Ndapanzwa ipapo. Anditozvona. Saka pane chimwe chinhu chiri kubuda apa. Kuteerera Mwari kwakakosha. Ndokuri kunzi naMwari kuna Isaac, iwewe ndichatokuitira bedzi because baba wako vakateerera. Saka nekuteerera ikokoka Abrahamu akasiya akurira mhuri yake gwara rekubleswa. Kune vanhu vanogadzirira mhuri dzavo urongwa hwekuropafadzwa naMwari nekuda kwekuteerera. Vanensa vanouchikoroka.
unogona kuendesa kuchikoro hausati wamboona madzenga akafunda here kastori ane dhigiri uchinyatsona kuti apa shasha iyi dzenga chairo apa hapana usinombonaona achiti hapana zviripo payapa iye munhu ari kutoita masters. Saka kuendesa kuchikoro kana kuendesa kune vanhu vanoteerera Mwari vofamba sezvinoda Mwari kutogadzira nzira yekuti vana vavanobereka nevazukuru vanosvikopinda muurongwa hwekubleswa, zvekuti kune vamwe vazukuruka vari kungokura vari muufu, vari kukura vari muzvikomborero zvakasiya zvagadzirwa namadzisekuru naanambuya, asi kugoita vamwe vakatoteerera chirongwa chinecheka vachazove ana amai, vachazove ana baba, vachava ana sekuru naana ambuya, asi vasiya vagadzirira mhuri urongwa hwekutukwa, because vanoramba zvinotaurwa naMwari. Vongobereka tuvana netuzukuru tune turi mukati mematsiko asekuru ekusada Mwari. Saka auna kumboona kuti kune dzimwe mhuri dzekuti mukasvika ipapo muti pati chii pamusha uyu unenge munyama, hauzi munyama kuti kuramba Mwari nemirayiro yake. Saka muri kuti here pastor kachirungu aka kanogona correct kekuti God's blessings are partly conditional. Ipapo wagona kuti hazvingonzi bleskwai munhu otobleseka zvinoda kuteerera. Saka ita Abraham ende kana wateerera hausi kuitira iwewe bedzi kastori nedzinza rinokomborerwa. Ndosaka Mwari ari kudzoka kuna Isaac kuzodzokorora mhiko. But manje zvamaita chirongwa ichi mungadai makaudza vateereri vedu kuti dai tichigara tavaudzwa tichaitisa chinoti, because vana baba vatungamiri vedzimbo rwarifanira kunzwa apa vazhinji vacho ndofunga vasitori pachirongwa. Tingadai chigara taudzwa kuti ana baba nyaya iyi yakakukoshera, but mimi wacho ana baba vari kunzwa chirongwa nhasi ngatiitei zvinodiwa naMwari toteerera toitira kuti mhuri dzedu dzigofamba zvakanaka. Kuna Genesis 28 Mwari akadzokorora mhiko iyoyi kuna Jacob mwana waIsaac, because Isaac akazobereka matwinzika Esau naJacob. Jacob akadzokororerwa mhiko iyoyi naMwari pana Genesis 28 verse 12 na 13. Akarota akaona danhe rakanga ramiswa panyika, musoro waro wakasvika kudenga, akaona vatumwa vaMwari vachikwira nekuburuka naro. Akaona Jehovha amire naye akati, ndini Jehovha Mwari waAbhurahama baba vako naMwari waIsaka, nyika yauvete pamusoro payo ndichakupa iyo, iwe nevana vako. Ari kutaura Jacob apa ane dzaakanga asiya apara kumusha, ari kutotiza apa asi ari munzira akaenda ashungurudzika, but ndakanganisa vana. Saka ari pamunamato akarara akatsamira dombo achinamata, Mwari vachibva vauya kumusha vari kutozunza musoro kuti Jacob haana musoro mani andivasona, but apa atogadzirisana naMwari, Mwari vatomushanyira vakudzokorora mhiko. Ipo pano pawakarara panapa inyika yandakapika kare kuna sekuru wako Abrahama, saka ndichakupa nzvimbo inoyi. Asi pane zvakaitwa naJacob manje. Ukaenda pachapter 35 yaGenesis kubva pavhesi ya1 kuenda pa4 nevhesi 11 na 12. Genesis 35 verse 1 to 4. Zvino Mwari wakati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri undogarako, uitire Mwari atari, iye wakazviratidza kwauri panguva yekutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake nevose vakanga vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri, ipapo ndichaitira Mwari atari, iye wekengai neni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamaoko avo nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti wemuouki wakanga uri paShekemu. Zvino Mwari akati, ndini Mwari wamasimba ose, bereka vana uwande, rudzi neboka nendudzi zvichabuda mauri, nemadzisha achabuda pachiuno chako. Nyika yandakapa Abhurahamu naIsaka ndichakupa iyo, vana vako vanokutevera ndichavapa nyika iyi. Uri kuona panje chii chaitwa naJacob? Akuenda kunonamata, anoti kumhuri yake, toziva mukati menyumu pane vamwe vamwari vavari kunamata.
nezvimwe zvinhu zvavainazvo zvisingadiwe naMwari. Mudzimurumuka chero vanhu vachienda kuchechi vamwe vanenge vaine mazango, vamwe vaine mvura dzavakapiwa kuti vashandise zvinosvotesa Mwari, vamwe vane mafuta vakanopiwa kun'anga nezvavakapiwa nevauki, matombo and so forth. Saka mirai pastor, ndinoda tinzwe kambo mai manje. Saka vanhu pfungwa iya vanenge vainayo kuti zvibatsirane here. Because anenge aine mvura dzamurutaura nematombo ka, nenhombo nezvakadi handiti, nemaoira amurutaura, asi uko achidedza futi Mwari. Kuti Mwari uya mushande nemudombo here nemumvura kuti hausati wanzwa here vamwe vanhu vati Mwari nevadzimu varwa, sekuita kunge Mwari anobatsirana nevadzimu, anobatsirana nen'anga. Pandinetsaka vanenge vachiita vanoita izvozvo mukusaziva vamwe wacho mvura dzamurutaura nezvakadaro, anenge aitodedza futi Mwari. Saka pfungwa yangu inenge ichiti Mwari ari kunzi here uya ushande nemudombo kutiko kunzi zvibatsirane ka vanenge vachiwa iyo nyaya yangu uchambobvunza yekuti vanoona sekunge Mwari anonoka 24 years kuti rega titsvage zvinobatsira, unotora matombo, unotora mafuta nezvimwe netumachira kuti zvibatsirane. Zvino Jacob akati takuda kuita serious pamberi paMwari, rasai nemamwe manzi Mwari arongoti rasai dzimwe tsika dziri mukati menyu, rasai amwe maitiro anosvotesa Mwari kuti Mwari azadzise mhiko dzake. Pari kujeka ka. Saka ndo zvinodiwa. Haikona yangoti Mwari makavimbisa, Mwari makatsidza, Mwari munozadzisa, Mwari bless, aiwa rasai dzimwe. Mwari kana ataura akavhura door hakuna anofara, akavhara door hakuna anorivhura. Ukadzwa vanhu vari kutaura kudaro, ipfungwa imanje yekuzoteerera, handifungi kuti iri kujeka kune vakawanda vedu, kuti panodo kuteerera kuti Mwari awane mazadzikiro anoita mhiko dzake. Toda kutenda pastor. Vateereri, rambai muri pachirongwa ichi. Mwari anozadzisa mhiko dzake. Ngatimbonzwa kambo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari anozadzisa mhiko dzake. Tiri kuteera zvakaitika muupenyu hwaAbhurahama nevazukuru vake nemhuri yake, tichiona kazadzisiro kanoita Mwari urongwa hwake kuvana vake. Handei pamberi Makoroniko okutanga 16 vhesi ya18 kuenda pa22. 1 Chronicles 16 verse 18 to 22. Achiti, ndichakupa ive nyika yeKenani uye mugove wenhaka yenyu. Panguva imi muchiri varume vashoma pakuverengwa, zvirokwazvo vashoma kwazvo navatorwa mairi, vakafamba-famba vachibva kune rumwe rudzi vachienda kune rumwe, nokubva kune umwe ushe vachienda kune vamwe vanhu. Haana kutendera munhu kuvaitira zvakaipa. Zvirokwazvo wakatuka madzimambo nekuda kwavo, achiti musagunzva vazodzwa vangu, nevaprofita vangu musavaitira chakaipa. Saka panapa ari kuti Mwari
kana apika mhiko hazvinei nemamiriro ekunze, anozadzisa chitsidzo chake kumwana wake. Saka panapa zviri kubva zvanzi kuvaIsraeri Mwari akazadzisa urongwa hwake, kunyange vaive vashoma shoma vasina masimba angakwikwidzana nemasimba aiveko mazuva iwayo. Asi Mwari akavachengeta, akavabatsira zvaaida zvikazadzisika. Nekuti kana achinzi vachiri vashoma shoma rudzi rwakatangwa naAbhurahama ari 1 akabereka Isaac akabereka Jacob, Jacob akazobereka vana 12, ndo pakazotanga manje vana vacho kuwanda. Asi zviri kunzi vari vashoma kudaro, Mwari aingovachengeta, achivachengetera urongwa hwake. Zvikanzi akasvika pakutsiura chero madzimambo. Pari kurehwa apa pari kunzi madzimambo. Ukaenda kuna Genesis 12 pane nguva yakatiza Abrahama achitiza nzara kwakuenda kuEgypt. Paakadzika kuEgypt. Right. Ndobva asvika ikoko, ndobva anga aina Sara vari 2. Paanyepa here kuti Sara yakadzika. Akati vanhu vanogona kundiuraya kuti vatore mudzimai wangu uyo vaona runako rwake. Ndobva anyeba akati hanzvadzi yangu. Farao ndokuchita urongwa hwokubhadhara fuma kuna Tsano kuna Abraham. Saka Abraham angautonzitsano. But Farao asati agara manje na Sara, Mwari akabva auya kwaari akati mukadzi wawatora mukadzi womuprofita wangu. Ukangomutora bedzi ndiri kukuuraya. Handinozviona. Farao akati ndopanzi Mwari akadzivisa madzimambo. Achibva amurambidza akarova Farao nehosha. Farao achibva amuregera achibva aenda. Hazvina kuguma ipapo akanodzokorora futi aenda kwaAbhimereki. Ndobva anoti Sarai hanzvadzi yangu achityika futi kuurayiwa. Abhimereki ndokutoronga kana muchimo mukadzidzana naye makuenda kuna Saranga akanyanya kunaka. Anga akanaka because 87 achionekwa kunaka kwake kudaro. Kuna Genesis 20 manje. Abhimereki akutora Sara. Mwari ndopa akauya kuna Abhimereki akati mukadzi wawatora. Ndatoivhura Genesis 20. But nekuda kwenguva dzedu zvino vateereri munozondoverenga kubva pavhesi 1 chaipo. Mwari ndobva ati kuna Abhimereki ukatora uyu zvawatoita izvozvo watondikanganisira. Saka Mwari anga atosunga ura mudzimba dzemhuri yaAbhimereki. Hakuna mukadzi achazvara. Zvekuti akatozoti kana muchida kuti kuite vana mumba menyu endai munonamatirwa naAbhurahama. Verenga pavhesi ya17 kana waka watovhura na18. Ndavhura Genesis 20 verse 17 na18. Abrahama akanyengetera kuna Mwari. Mwari akaporesa Abhimereki nemukadzi wake nevarandakadzi vake vakabereka vana. Nekuti Jehovha wakanga azarira zvizaro zvose zveveimba yaAbhimeleki nekuda kwaSara mukadzi waAbhurahama. Andiri kuona Mwari angoti kuda kutora mukadzi wemuranda wangu zvikanzi hakuna achazvara kumba kwenyu. Saka akatonzi kana maakuda kutoti kuite vana endai kuna Abrahama munomukumbira ruregero mumunyengetedza hakuna matirei. Saka mukuti here munhu unogona kutoparira mhuri nenyaya dzakadai idzi pasi. Aino handicho hacho chidzidzo chenyu because ndikuona apa anga avhiringa ndimambo but pari kunzi varandakadzi vese musha wese wasungwa vanga vabareni. Saka imwe minyama inoitika mumhuri Castone inokonzerwa nezvinoitirwa vanhu vaMwari. Uzati kuna vamwe vana baba anotsvinyira vanhu vaMwari kutsvinya chaiko so kuita unga akasikwa kumba kwavo. Andozviona. Saka kune mimwe minyama inozongouya mhuri dzodzungaira vana ende hapana kana kunganga kwamunonozvibata kuti ndiMwari akasvoteswa. Hakuna muprofita anotonyeperwa wese. Mutonyeperwa wese. Mutonyeperwa wanzi pakafa sekuru wenyini. Hamuna kusvika paguwa pacho. You see now. Saka Mwari ane godo nevanhu vake. Kana wangoita munhu waMwari waita muranda wake ndozviri kunzi akavachengeta kunyange vaive vashoma shoma akatsiura nemadzimambo akarwira varanda vake agozadzisa zvaakazadzisa bedzi. Enda pana Genesis 47 tinzwe pavhesi ya1. Genesis 47 verse 1. Right. Zvino Josefa akaenda akaudza Farao akati baba vangu nevana vababa vangu vasvika vachibva kunyika yeKenani. Vana makwai avo nemombe dzavo nezvese zvavanazvo
Zvinotarirai vari munyika yeGoshen. Apa chii chakuitika? Joseph akuEgypt. Joseph ka ndiye anga ari mumwe wevanakomana 12 vaJacob. Handitika. Saka akazoitirwa godo nemadzikoma ake ndobva atengeswa. Aenda kuEgypt kuya akasvotengwa naPotifa. Ashanda maPotifa nekutendeka kwake achiwiwa nemukadzi waPotifa kwakuendeswa mujeri asina mhosva. Handitwazviona. Mwari kwakuchizonomutora mujeri muya kunomita vice president. Handitwa pabata. Saka kuenda kwese kwaita kuEgypt kuya wanga uri muurongwa hwaMwari, itsoro dzaMwari. Wakabona panotambuka draft inenge iita zvekukundirwa ikunge yapirwa zvekunge asiri kuziva zvaari kuita. Saka Mwari kwaive kutokundira akadaiwo otengeswa ochovhera kwakuzonobuda abata makiye matura manje. Apa muri kuti here zvese izvi kuitira kuti zvaakapika zviya zvibude bedzi. But chaakaita manje unoziva kuti chii? Paakazoti vana baba vake vana Jacob vakazouya nemabrothers ake nemhuri yese ende vanonzi vakauya ari kuma 70. Chii chaiitwa naMwari? Akaona kuti ndikavapa nyika yekuchaona pandima iri kumberi iye zvinezvi it's too early, regera vambonowanda. Saka ndobva atsvaga kwekuti vawande vari kunge kuviga pachikona. Saka chikona chacho chavakanovigwa kwaive kuGoshen kuEgypt. Saka vangowanda bedzi vawande vari imomo asi vakachengetwa. Uri kuona kuti apaka vaive vatorwa muEgypt but vaichengetwa nemaresources estate. Joseph anga akurumbira, anga asisiri munhu wokutamba naye ayo, anga munhu mukuru. Saka Joseph security yavaive nayo muGoshen yaive yehurumende yeEgypt. Pastor kaitira kaMwari anodiko kumboita nesu nasaka ari kuita asi mapira ari kuita tsoroka achimbonokuchengeta pakona uchizokaruka wabuda bhobho wakumusoro. Ndozvatiri kuda pastor izvozvo manje. Ndosaka angoti iye imi ingovai blameless, toshingaira kuita zvaanotaura. Ukaona kuti Mwari kadedzero kaakaita Abrahamu ukanyatsa kucherechedza nhoroondo yacho so unoyatsona kuti zvida Mwari mukati izvo. Saka vobva vambonovigwa paya kuti vawande varimo asi vakafukidzirwa neumambo hweEgypt vari muGoshen. Vawanda manje chimira uone nhamba yacho nhamba inotaurika ukuthi Mwari asumudza pane vanhu apa. Chienda pana Exodus 1 uverenge vhesi ya7 kuenda pa12 uone. Exodus 1 verse 7 to 12. Vana vaIsraeri vakaberekana vakawanda kwazvo, vakava nesimba guruguru, nyika yakanga izere navo. Zvino paEgypt pakamuka mumwe mambo mutsva wakanga asina kuziva Josefa. Iye akati kuvanhu vake, tarirai vanhu ava, vana vaIsraeri, vanotipfuura isu pakuwanda nesimba. Uyai ngativafungire zano, varege kuwandisa, kuti kana kurwa kukamuka, ivo vangabatsirana nevavengi vedu, vakarwa nesu, vakabva panyika ino. Naizvozvo vakagadza pamusoro pavo vatariri vemabasa, kuti vavanetse nemirimo yavo. Vakavakira Farao maguta ana matura, Pitomi neRamisasi. Asi vachiramba vachivanetsa, ivo vakaramba vachiwanda kwazvo, vachingopararira. Vakaora mwoyo nekuda kwevana vaIsraeri. Na uri kuona manje kwakunzi Mwari aona manje kuti vaIsraeri nhamba yavo yakuita kutaura kuti no ndine dzinza rangu. Handitozvoya. Saka Mwari pamasimba ake manje anga akabata vaEgypt vachichengeta vanhu vachiwanda. Ndobva aita sekunge asuduruka kungonomira pasaidi. Hanzi pakabva paita mumwe aitungamira mambo Faro akabva aita unga asina hanya naJoseph. Pari kunzi asingazive Joseph hakusi kuti anga akanganwayo asi kushaya hanya kuti chero achiziva zvakaitwa naJoseph achiziva kuti ava kungoignora. Ndobva vatanga kutambudza vaIsraeri. Saka nekutambudzwa kuya manje Mwari aiitira kuti varangarire kuti kunoukuka tiri vayena hakuzi kumusha kwedu. Munhu ukanyanya kutandavara zvinoonetsa plus tumwe tunhamo tunouyaka Mwari anenge achitutendera kuti tukubatsire kupepuka
nekuswedera kwako chaiko. Unobva waenda position iri kudiwa. Saka vakabva vachemaka ipapo manje mirai pasi ndopatisingadi vanhu. Right. Vanhu tinoda Mwari ka anonozadzisa mhiko ka achingokuchovha nehighway chete inonakidza. Mukona manje atidi Mwari ka wekuti arida kuti buritsira bhobho. Right. But anokuchovha achimbokubaya-baya kuti unyatsoenda paposition. Mukati chicherechedza minamato mizhinji yatinoita kana dzimbo dzatinoimba ndedzekunge kugona kwaMwari ka kungori mutserendende zvichinakidza chete. Kuita senhanzva inongoenda kumateru chete. Aiwa manje azvidaro. Alright, saka aida kuti vanhu veIsraeri vatutondere kwavo chaiko. Iyo blessing yaMwari ka kuzadzisa kwaanoita mhiko ka anozadzisa nekumbotengeswa kwaJosefu. Ndatozviona nekumbosungwa asina mhosva. Kugara mujeri. Kunopika jeri asina chaakatadza. Ozonomuburitsa zvake ikoko. Oenda padenga. Ava kuitira kuti ava vachiuya manje kuGosheni. Vateereri, tiri vana vaMwari, pamwe pacho ngatibvumei kubata kwaMwari muupenyu hwedu. Ngatibvumei kuti dzimwe nguva Mwari ari kuvavarira chinhu chakanaka. Patinowirwa nezvisinganakidze zviya izvi, iyi pfungwa iri kuburitswa namufundisi yakanaka iyi. Tichiramba tichimuteerera tiri blameless, zvaari kuda zvinobuda pakupedzisira zvinova zvakanaka nesu. Yes. Exodus 12:51. Exodus 12:51. Nezuva iro Jehovha wakaburitsa vana vaIsraeri panyika yeIjipiti nehondo dzavo. Right. Saka ndobva vachema vaIsraeri. Yes. Mwari achibva anzwa kuchema kwavo. Ndobva ati Faro chirega vaende vanondinamata. Faro uyo akati who is Jehovah? Akaramba unoziva. Kandi Mwari aiitira kuti zvichionekwa manje kuti Mwari ndiani. Uye nendudzi dzekuKenani because unoziva kuti kwakuda kuenda kuti guhu rifanosvika kuti Mwari uyu haazi kudheerera. Because matenda 10 akaitika akanangana naFaro. Unoziva kuti akapindirwa nematafi. Inda dzikauya dzikapindira munyaya yacho. Nenhunzi dzikauya. Zvipfuyo zvikafa. Hwiza dzikauya. Nechimvura mawe. Kuti no wadheerera Mwari. Faro akaramba akashira. Osaka zvaitirwa futi unzi pavakuenda kwavo chaiko. Variko vafanoziva kuti wokoyo. Kwauya rudzi rwekujairika. Anditi wazviona. Saka Faro paakaramba achinetsa kusvika Mwari azoti uyu wauri kurwadzisa uyu idangwe rangu Israeri. Saka taakuita dangwe tudangwe. Mwari ndo paakazodzika manje kwakurova matangwe. Ende kana anda akurova dangwe ka haana kurova raFaro chete. Nyika yese nekumombe nekumbwa kwese kwakaita noise. Chese firstborn chakachaiwa. Ava ndobva vabuda. Saka Mwari akabva azadzisera. Saka Mwari zvochiita manje chinda paDeuteronomy 7 pa21 kuenda pa23. Deuteronomy 7:21-23. Usavatya nekuti Jehovha Mwari wako uri pakati pako, Mwari mukuru unotyisa. Jehovha Mwari wako uchadzinga ndudzi idzo pamberi pako rumwe. Haufanire kuparadza vose kamwe kuti zvikara zvesango zvirege kukuwandira. Asi Jehovha Mwari wako uchavaisa mumaoko ako nokuvanyonganisa nokuvakanganisa kukuru kusvikira vaparadzwa vose. Saka Mwari ari kuti mabuda muEgypt. Yes. Maakuenda kuKenani. Yes. Asi handisi kusweta kuti mubva mangokunda Kenani kawani. Because muchiri vashoma. Vanga about 2 million. But Kenani yanga yakakurisa. Saka Mwari akati ndichaita kuti mukunde mbichana little by little. But muchitokunda. Inyika yenyu. Kumoku kwamusati makunda uko munofanira kuchengeterwa nevaKenani. Because vese vakangotiza kawani kunomera masango kozoita zvikara zvemusango zvinokunetsai kudarika vaKenani. Good plan. Handizvazvaonaka. Saka Mwari kana achizadzisa mhiko dzake ka pamwe pacho haangoti zhu ubva wapinda mublessing blessing. Aiwa anokuita little by little iwe uchikurawo. Pastor, pandakunzwai muchitanga chidzidzo ndoda kuti mubatsira vateereri vedu. Marambidza vaya vakatsvaga Jesu vachida kuti aite futi miracle yechingwa. Right. Asi ndobva mazoti futi Mwari akadedza munhu. Mwari iye ari kutoonawo pamwe pauruda kugadzirisira. That's right. SaAbhurahama anga asina mwana. Mwari akapaona. Aitoda kumupa mwana. Aida kutomupa mwana. Nasara. Saka imi mere muri kuteere Mwari ari kutozivawo zviri kutinetsa nhasi. Right. Paanotidedza muri kuteere tikangova vakatendeka tiri blameless. Mwari tumwe tunhu turi kuleka paupenyu hwedu
turi necessary masake anotigadzirisei. Very good. Wanyatsokubaya nomo chaimo. Kana achitipa manje haangotidirira zviya zvekungokaruka kastona ane mabhazi nemastoro ayo. Anoti little by little uchikurawo. Unoziva kuti umwe murumeka aingoti akabuda basa ananga kumba. Gore raakatenga bhasikoro. Akabva aita girlfriend kumabvuku. Achirambana neiyo akukambuzuma. Kuvhiringwa nebhasikoro. Unoziva kuti kune umwe murume wokuti akangotenga kamota kasina zita pakutaura kwavafana vemazuva ano. Kanomukanganisa kamota yaka anoperekedza girlfriend kuenda kurufu rwegirlfriend kumavangwe uko achisiya mukadzi achitambudza. Alright, pastor, alright. Ndikuona nguva dzedu dzaakukwana. Ndanchida kuti pane vhesi randaona pana Deuteronomy 8 verse 10 to 11. Right. Iri kuti uchadya ukaguta ukaunga Jehovha Mwari wako nekuda kwenyika yakanaka yaanokupa. Chenjera kuti urege kukanganwa Jehovha Mwari wako, ukasachengeta mirayiro yake nezvaakatonga, nezvaakatema zvandinokurayirai nhasi. Mwari anozadzisa mhiko dzake vateereri. Paanotiitira tisamukangana. Ngatirambei tichichengeta mitemo yake. Ngativimbikei kune zvegumi nezvipo. Tirambe tichiziva kuti Mwari ndiye anotisvitsa panzvimbo dzakadaro nekukwirira kwese. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri kuva nesu muchirongwa. Tisangane muchirongwa chinotevera. Pachita mibvunzo muchida kutaurirana nesu, tumirai mameseji mutifonere panhare dzinoti 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tungamire semwana onyaradzwa unganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza Shisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga